Hallelujah. Simaulia mamboita. Mapenzi nzuri bila nyanyua. Wanababa ni Mungu. Tusikane. Nyangu yakamira yakadaishi. Ndine mwana akamitiswa wakauya muno mudare. Dare rakati Mukwasha abhadhare mombe 3. Mukwasha akabhadhara mombe 3. Mombe 3 idzodzo. Ndine mwana musikana akamitiswa. Amitiswa nyaya yabva yauya kuno kudare. Nyaya yauya kuno kudare abva anzi abhadhare mombe 3. Saka pamombe 3 dziya abva abhadhara mombe 3. Bamukuru ndo wakabva wazotora mombe dzacho akatengesa. Mukwasha wangu. Zvinotaurwa nababa handizvopi. Ini ndindaigara nomwana wavo musikana yemurambo wangu nechitsango kasvanzi yake ndichigara navo vatitete vacho vari tete vacho kudaro. Mwana uyo akamitiswa ari pamba pangu, amitiswa nokumana nedzispensa koko Spencer kuchibanda. Amitiswa kudaro. Spencer uyo akanga ambodhana mukadzi zokeuzoramba muramu uyo aramba muramu yangu Muripisa mudare madi kamuripisa mudare aramba muramu wangu uya ndobva muramu atsuka agara pamba ndobva abatsirwa kudaro. Munongozwa paitiro mwana mudiki manapukeni sipo yekuwacha chindi ndaizvigona ndichibisa ndobva ndakati kuna tete vacho naimwe tete vacho Spencer uripo ndiye akamitisa mwana uyu. Ari kungoita haana chikana chituku chaanova nacho pano ari kuzvainini sei. Ndobva vakazotora matare nokuenda kupi matare. Vauya kumatare kuno baba vacho ndakaita kutuma mukomana wangu kuti ndandovatora nokuti aizama kuti vauye vasingauyi. Mukomana wangu mwana akandivatora vakauya pano. Vauya pano ndo Spencer wakati ina mari yekupinda mudare. Ivo vanga vasina mari yekupinda mudare. Ndobva ndabvisa mari yangu inini. Ndikati suni kana makobhadhara zvozvo mondidzore chii? Mondidzorewo mari yangu. Zvakanaka. Ndobva vapinda muno vatonga. Ini ndangoti azvoneka ndadzokera muno ndandisine nyaya yacho. Zvadaro seizvozvo Spencer handisina kuziva kuti unenge akatopiwa mwedzi 3 asi yakatizodhonza gore pasina chadi chahunza pano kusvika kwazobuda zvikonzi vanacharo. Zvikonzi zvauya vakafona kuna tete avo, vafona kuna tete vakati amiri yangu iri kurwadza asi ndina vakomana vazukuru vangu umwe mwana ndowavava umwe ndowavo baba vacho baba vamusikana vari 2 vadaigara navo pambo. Chiendai mundosangana nezvikonzi. Ndobva vaenda kundosangana nezvikonzi kupi? KwaSpencer. Vasangana nezvikonzi kwaSpencer ndokubva vatopiwa mombe 1. Vapiwa mombe 1 vakauya naye mwana kumba kwangu ini pamyanda. Ndikati mombe iyi chindaine kuda baba ikupi kuchavakadzi. Vakomana vakati isu tinoda zvekukorokosa vaikorokosa. Tinoda zvekukorokosa hatingakwanisi kuti vafonerei baba vacho vauye. Tikazama tikabata baba vacho baba vana kuuya. Ndobva tafonerawo vakati tsvagai chiro unokwanisa kuita mabeef committee mombe mwidini muitengese kana vakomana varamba kuuya nemombe. Ndobva tafonera vamupurisa vaita nenyaya iyoyo mupurisa wenyu tafonera kudaro. Pakazouya maticha pachikoro vanzi vana makoni vane vebeef committee. Vauya vana makoni vakauya vakaona mombe iyi yainga kakwamuka musana. Vakati alright tichadzoka ndomazoifa mombe sirikaya. Vangoti tichadzoka havana zodii havana kuzodzoka. Saka tete vakazotsvaka vamwe kuno pachakonda ndo vakazotenga mombe ipi iyo ivoita beef committee. Handi beef committee ikaita vanhu mombe pakura mwedzi right. Ndobva vakati kupera kwomwedzi imwe yacho yakazoti nokuti dzakaita 2 mombe idzi dzaita 2 mombe idzi
imwe yakazouya ndakati yakauya mazvikunzi zvikati mubiibikisa ikambodzokera koko ikazouya ichinguva iyo isina kuchinjwa ndobva vakomana vayazo vati nhamubebi iyoyo vauya nekumba kwavo ndobva mombe dziri 2 zaitwa chii beef committee pakabuda mombe yetati avari kutaura nezvayo hatina kuibona nanga mapepa ndinawo arimo iyo 150 kudai kamira semombe yepandizivi $150 ainagara vemaokomani medu hatina kana kuibona tangoziona pamapepa handimaona saka zvadero seizvozvo mwana uyu utsanwa ndaigara naye mari yaibiswa ina ndambopinda mari yaibatwa natete handambopinda mazviri somukwasha mari yabiswa iyaiya zvakaitika ndizvokuti tsano vaya vandataura vakazorwara vangagara vachimboti kurwara vachitaura itwachirwara saka vakazorwara zvaizvokutonoka tsangarwara kuda hori ndagara nditizokudoma ndomararava ndobva tahaya mota yanyakomba apa kuti tiinde kuchavakadzi kuna baba vacho ndobva tadienda $15 kuenda pachavakadzi tasvika kuya ina ndakuenda pakaenda tete nomukwasha akazokutora futi mwana uyu watataura nezvake ngokwachiyangu ndovakaenda uko vaenda uko vakaona kuti baba vanongwaba kuti tivasire munhu wakadai bheta tiwela iwewe baba ndovati aina ndimwe mukandisira mwana uyu handazvandingambokwanisa ndiri ndoga vana mudzimai ndokubva vavuya navo baba vacho nemota iya semota ndobva vavuya kumba ndobva vakazogara nomwana uya ndosvika 1 day chete ini ndakazoenda kumberengwa ndandisisipo ndokubva vahaya mota yamukozho pachikoro vahaya mota yamukozho ndobva vaenda nekushamba vaenda nomwana uya ndokwakandorapiwa karatidza kuti vauta senani ndokubva adzoka pamba zvose zvazoite ndisi imimi wekuti akuda mari yavo mara mukuti mimi mari amunoda kubata mari kana kubata dola right mari yacho inayo inotete vavo zvakaitika ndasinangopedzisa zvadaro seizvozvo iva vanzwa kuti mombe dziya dzakatengwa pane mari iri panditi right takandosangana purazi kuenda kwava tasangana ikoko ndobva vabvunzana natete vaya kuti ko mari yemombe vaya vorondedza mumashandisiro vakaita chi nohwere hwemwana nokuhaya kwavaita chi dzimota right varondedzera ndo vakaita kaputukana enda ivapo ndangotera sokwasha right vakazoti paita nyaradzo dzamaiguru vavo vanga vashaika ambuya vangu inini kwavhonda kwakanza ndobva vatishedza ndobva taenda ikoko ava vasara vakundikana nemiviri tasvika kuya tikatauya zvikanzi aiwa kwesisi tikati asisi vari kurwara tikati mari dziri kuita kuda taizama dzimwe nzira kuti vauye tatichida sisi kuti titaura nhau yemwombe vatachida sisi kutaura nhau yemwombe vaka asisi vakundikana vakati ivo mukoma vavo chidzokera Mukwasha tichauya ikoko totaura nyaya sezvo kuti sisi vanokundikana touya totaura tiri pamba totaura nyaya yemwombe saka ndandangotasa kuti vana baba vachadii vachauya totaura nyaya yemwombe ndangoona vamuporisa ndisaka zvakanakira baba mati mombe yokutanga yakauya ikatengeswa yakatengeswa mari dzakaita ma100 nokuti saizi yacho dzadziri ndakadziona hangu dzaita ma100 pane mari dzavakazoshandisa iwe ndo vangatsanangura kuti vakadzishandisa ini pano pandaida kubvunza mwana watitaura nezvake baba wake ndevapi vari panza vatoripo varipo andi mukoma wangu ndiyanondisiya varipo wanga chimboputa foji vauye tigara apa titaure nyaya nyaya masiya nyaya kana tichita nyaya
musasiye nyaya kumashure kozi imimi muri kumira saba mudiki anditi baba vacho vakabereka munhu vari apute fodya panyaya idzi kozi nyaya idzi dziri kuda iye achiona kuti akanga aikwanisa here kurapisa mwana wani pamwe pacho mambo ka wane nezvakaitika vachadza izopinda papi vari kupinga pacho vari kuratidza nyaya iri kumirwa nomumiriro imi muri pano sei yatiri kutonga panapa nemombe dzakadyarwa nomukwasha muri pano inyaya yokuti inyaya yokuti nokugumbukisisawo kwandikaitawo zvichiburikidzawo nozvandikaitiwa nomukwasha ndatongosvika pangosungana kuti ndinge ndichitarisana nawo mwana akaroorwa ndowani ndowangu ndowenyu aigara kupi kuti asvike kuti azoroorwa aigara nomukwasha saka pakaroorwa mwana imamuna kushedza yanga yamushati kutaura nevanhu muchidini nyaya iyi mwana amitiswa murume anonzi Spencer Chibanda ndiye akaramba mwana wangu. Nyaya iyi yobva yataurwa Spencer akati handisi kuda mukadzi yakatonga muno Spencer akadzibhadhara ndi saka nyaya tikutaura kuno kuti yakabhadharwa mabhadharirwa yakaitwa ichinzi ava ndo vakaitwa mari yomombe dziri dzakabhadharwa naSpencer. Saka takatira kuti munhu novava tosasa tabvunza agovevenya munhu kaiti Spencer akabvisa mombe ngani nhatu dzaifamba yayamai dzaifamba saka dzakazofamba dzichienda kuzoparara dzichibva pano padare dzakatanga kuenda kumusha kumba kwemukwasha pari pavanogara pamira dzikazoita sei ivo ndakuzovobvunza wakati tikaitya kuti Spencer munhu anenge wechitsotsi tikatema tobva tatengesa nyama zvisina mvumo yenyu yekutema kwavaita mombe dziri hongo apange kukwasha aidaro ndiani inino wamaitaura naye achikupinda mito yedzizo ndiani kuti Spencer aida mombe dzitatema ndiani apo handinawo kunge ndakwanisa kusvika aiwa imimi mombe dzakadzifamba waikuudza kuti mombe dzazvitema kuita nyama kuti Spencer akangoya akadzitora semunhu aite ngwetsotsi ndiani hanzvadzi yangu matadzi samunhu wamakwira dare asiri mimi wafa kukwira dare mwana unoanzadzenyi kuise makwirira mukwasha kukwira kwandakaita dare ndekuti mombe dzakaurayiwa nemukuwasha, mombe dzanga dziri pamba pemukuwasha. Hanzvadzi yangu haina simba rekutaurira murume wake kuti mombe tiri kudzidai kana kuti tiri kuda. Iye ndiye atori nesimba rekutaurira mudzimai wake kuti mombe ngadziende kuna Anatsano, kana kuti iye aifanira kutobata tambo odhonza oenda nemombe kumba kwana Tezvara obva adzoka. ndazvinzwa mataura nyaya mombe dzanga dziri dzangu Mombe dzanga dziri dzangu kumakadzisimba kumba hadzina kuendeswa kumba kwemukuwasha. Tete ndo wakauya, ndo wanga wari padhuze. Tete ndo waigara nemwana. Saka tete ndo wanga wane rume yekuti isu takatowapawo rumu tichiti ndo vachauya nemombe. Kuuya nemombe kwa tete mombe ndiani tete pamusaka pei mukuwasha pamusaka pei mukuwasha mukwasha asi ndiani mwana weyu avisitati mukuwasha kana ndiye ari padhuze amai wakachengeta vana vangani
Akachengeta vana. Vakachengeta 1 musikana iye. Mukomana Mukwasha. Ndizvo pamusoro tatichigara navana tu musikana nomukomana. Uyo achitorwara ndini ndinaye. Moyo wake. Asanzi musikana. Arupi. Izvozvo. Agara mumba Aizvozvo ako. agara kupindura mumba kwangu. Mukwana. Kwangu kwando. Iwo chicha. Mwana wangu. Ndiye ndakatuma kuno. Mamusikono zamuita zviti. Ibi nyorume mai. Tuchengetera mwana Uri aika mari. Pemukana. Mawati kubatsirei. Munhu wakuita dare hasi. Ini ndo maonera angu ini. Munhu wamukwira dare hasi. Kana ini mungakwire Mukwasha. Mukusitenda kuwirirana. Pamusoro mambo ndikubatsirei. Aina kubatsira ndokubatsira nokuti Pamusoro mambo mundibatsirewo. Inini handirwari. Inini ndiri normal. Maziviro andinoita inini. Mombe dzakapinda mumusha memukuwasha. Mukuwasha ndiye ane mombe, ndiye ane simba rekutaura kudanga kwake kwemombe. Inini handikwanisi kusvika mudanga remukuwasha. Pano chakonzeresa kuti mombe dzako dzizoenda kumukwasha. Ndicho chinofanira kutanga tachitaura nezvazvo. Chakonzeresa ndechekuti amai avo ndivo vakachengeta vana vana. Vako wakatadza kuchengeta iwewe. Zvakaenda pane hama yenyu. Waifanirwa iwe nomwana womukoma wako sababa waona kuti vana amaifanira kupa mukadzi wako. Maifanira kutora mombe idzodzo. Iwewe ndiwe waifanira kuchengeta vana iwe. Vari vangani? Vari vanhu. But wakafeila kuchengeta vana vako. Kuchengeta kurikutaurwa kutotorwa kwemwana wachida kutobatsirwa basa iwo noti kuti kuchengeta kwekugara nemwana. Vaigara vari 2. Amai vana vari kufa. Vari kumberengwa. Vakafa. Vanakufa. Vapenyu. Vapenyu. Mwana ndidaitogara nawo kuHarare. Ndikubvunza mubvunzo. Ndichigara nawo vese vari 2 mukomana nemusikana. Wagona. Wadabatsirwa basa. Komwe mwana ari kupi. Muzadzi mukomana. Nasi. Iri musha mani. Kana uyo aidabatsirwa basa akarohwa. Nyaya inabva ndatoziva. Izvo zvizi kwaarika. Ane 19 years. Saka kuti uziye munhu kwaarika hauzoziya. Baba vashairi kunze bhilisi nyangwe mwana ininika. Vadhara vangu vatondibvunza kuti afamba sei. Ndikubvunza kuti yezvino mwana ari kupi. Tikuita kuita chiita nyaya. Tira kuti muone kuti blame kwamuri kuiendesa kana. Dambudziko kwariri. Amai havasi kana kufamba wakasi. Naamai. Ndisanangurire kuti mari mwaifambisa sei. Ndada kurangidza muri zvomusi. Kune hama yenyu. Mhosva dzei. Torai mhosva dzei. Aiwa pana uyo mari. Mari yakabadya. Mombe ikauya yauya nobva ndafona inini kuna bhuta kuti mombe yauya. Saka mapurisa akachiti mombe ika motochengetedza bhokosi patatora ane nharo munhu wacho naye. Saka mombe vana venyu vari kuramba kuchiita koforomosa zvikanzi murume wenyu ndikati aiwa murume wanga udanena muberengwa pane nyaya dzokuberengwa dzavari kuitawo. Zvikanzi aidana zvichidesa ngachitengesera muite beef committees yairi mari. Aifona ndiani? Ndimurume wenyu yakadhara. Aiwa ndimi. Muchita nani? Nababa vacho. Baba vanhu. Hanzadzi yenyu. Mwana musikana Iye hanzadzi yenyu. Ndobva taiuraya mombe iya. Makauraya after nguva yakareba sei? Mari? Makauraya makakamagara naye nguva yakareba sei zvadziuraiwa? Tinenge 3 days. 3 days. Ndobva yazouya imwe futi. Ndobva ndavafona ndikati imwe yauya. Komadi kuuya bhudhuka ngeni vana venyu. Vana vakutidherera. Ini ndikurwara. Kana dare raitiwa rese. Ini ndandisipo. Nokuti ndaingotumira vana. Vachienda nemapurisa. Mapurisa anotozviziva kuti murume wangu aingoisa mari chete. Mapurisa otoshanda ndovakuita kuti aisa mari ndiye murume wenyu? Murume ndiaisa mari. Echiketura yakabviswa namurume wenyu? Kuti basa rifambe. Yakabviswa nani? Mari. Mari yechiketura chifambe chizotora mombe. Yakabviswa nani? Murume wangu. Saka zvadaro ndobva yazouya mombe iye mwana ndobva arwara mwana uyo ndobva arwara zvasingazivisisi zvikaenda baba izvi zvaari kurwara mwana azviti komadi kuti mwana uyo aine ndikati hazvangana mari zvikanzi endai makorekita mari yeimwe mombe muendese mwana uyo ndobva takorekita mari anga mwana wani
mwana wabhuti uyu mukomana wataitina naye ndowamukarapisa kune mari iyo handida kumurapisa ini tikabva tatora mari iye tichinohaya tichienda kotora baba wacho. Baba wacho akabva napakusara nemwana akati sisi vapi vake baba wacho ndovake vairamba kusara ndovamakaendera kutaurwa kumusoro haya motikari ndikahaya motikari iya ndikasvika kokui baba akabva aramba akati ini kuti ndigare naye ndiri ndoga sisi zvinondiremera muchiona achiita ningiri mafamba kudai zvoda imimi kuuye mudhuze nemvura tobva tadzoka taona anoramba achirwara ndobva tati saka toita sei baba vacho akabva ati aiwa munhu anomwa mapirizi zvaanomwa mapirizi tiendei kuchipatara ndikabva ndati kuti urikuziva here kuti tikumainasa paimwe mari zvikanzi kwese kushanda ndobva ndamhanya futi mumaraini ndobva ndanotora yebeef committee yenhatu yanga isati yaungana ndobva ndatora $20 ndobva tabhadhira $20 imwe 20 ndobva ndavapa kuti waende koushandisa koko yobva yatoshota wari ikoko tina baba vari muno apa ndo akati mari yako watumira iya mwanangu yashota tazototora imwe ndikabva ndati alright wakuze here kuti ndikutora pabeef committee zvikanzi aiwa vandiudza ndobva wadzoka mwana uya waright wadzoka paya ndobva watenda kudodzokera nemwana ndobva ndati mwana titi chienda zvikanzi aiwa tete ini ndikana ndikarwara koko vanondisungirira ndikabva ndati nhai kuti kumunosungira mwana kunozoita sei zvikanzi ndechitira kuti asatiza ndechienda kumaprofita akaramba mwana uye ndikasara naye kusvikira nanhasi ari kugara nemwana wangu hana kuda kuenda kugara nababa wavo ndobva ndati kuna kuti tichiweka imari tonoti yashanda imari ndizoti ndasara nemari pa200 yenyu tobva tawekirana nabhuti yobva yaita 90 pasara 110 pa110 paya ini ndobva ndarwara stereki ndarwara ndobva ndatora mari iye ndobva ndatora zvisa mwana wangu weform 4 akandiperekedza ukaranda ndikaenda kurapiwa ndadzoka vabva vafona bhuti vakati ko mari iye ndinoda kutenga ombewo ndikati bhuti ndiregererei mari yenyu ndashandisa chidoti uri mwana wamai vangu ndichaitsvaga ndigokudzosera zvikanzi zvarini ndikati ko ndingaziva kuti zvarini here ndinoshanda kuita zamba kana ndadzoka kana ndasimba ndinokutsvagira ndokuai mari yenyu zvoraiti ndobva taenda kupurazi kuyo baba vavati ane kupurazi vakasara nevana kuti varadai tasvika kupurazi kuyo kuti pane zvavari kunesanawo zvavo budhava vamhanga nevava wasvika vabvunzana zvava kunesana zviya vabva vataura nezvenhingiri nezvemombe ndikati bhuti haichisiri mombe yava mari nokuti imwe mari ikatohafuka katobva nomukuru wenyu saka mari iyi ndikutenda mhosva ingatikutenga wani kuti kana ndaita raiti ndinokubhadhara ndikogererei vana vamwe vangu ngapinzwai dzimai kwangu dzimai zvinowani saka imi masangana chikori chemari chakura che110 baba ndizozoti kwete hanzvadzi yangu iko zvisi zvati kutaura kuti kudai please ndapota hanzvadzi yangu hakusi kutotaura tichiti tiri kutaura pamwana wangu chete nyangwe naiyo pfuma yakasiyiwa nababa baba wakatozofa wachirwara nemaitiro yake iyaya saka kutaura kwavari kuita kwakuti ndikachengeteswa mwana kana kuti ndaichengeta vanaka handina munhu wandikamboona achisvika pandiri kana ndichisvika paari ndikukumbira kuchengeterwa chii mwana nokuti hanzvadzi yangu uyu kubva achigara kwaigara kumberengwa vana ivavo vaigara kuno vaichengetwa naiye nai vaichengetwa naiye saka pamwe pacho paari kutaura kuti ndaichengeta vanaka akatipandau yemombe dzasipa mari ikashandiswa nehanzvadzi yenyu hazvisi ndikubvunze zvakapfaa vakahaiwa here motikari yakauya kumba uko kwenyu kwamunogara nemwana achirwara mukazobva here imimi nemwana mukauya kumukwasha kuno mwana mati imimi kuno ndiri ndega kuti ndigochengeta mwana ndiri ndega hande kuuya kuno ivo vakati ndokune maprofita yanobatsira tasvika malenga asi munobvuma here kuti wakashandisa mari yekuroorwa kwomwana apa ndisingaziwa maiti vaiwana usi mari yacho pamusoro ameno kurasika kusaziya ameno zvinoitawo here kuti mombe dzabhadhara dzatorwa natete tete hanzvadzi yangu inini nemukuwasha dziri mumushama wobva wauraya woita beef committee
bvunza mukoma wako Mukoma wakawira akamukoma. iwe ndinoti bvunza mukoma wako kuti anotaura Tiri pachena. havanotaura nasisi waindifonera vachitaura navo achanayo vachitaura neni vachindiudza mafambiro azvaiti maanza acho peseka vese vanhu vadodoma naisisi pamaifunda maifunderani baba wacho ava vanozvara mwana ava ndinongovafonera pakuti chikonzi chatiko chikuda mari kuti zvinhu zviuye apo budhawa vanhanyava vati uonewo zvokuita ikoko kana mazodhabhadhabha mozobhadhara chikwereti ndoda kubatsira vanokubhadhara mari kubhadhara magara mukubhadhara nokuti mari yakashanda mari yechikonzi yakatishwanayo kunotora kuenda koko ikamiswa narume asi tikatoka mwana wacho naiyeye kuti mari ubhadhare mapurisa atozviziva ndikati ndingabhadhara nini tozonzi havana kubhadhara mapurisa ataripobvatora mwana achiva chikonzi ndati anopindura akabhadhara mari yechikonzi ndiani murume wenyu makabhadhara mari yechikonzi hamuna imari Mira, akapa mvumo yokuti nemaita ikoko ndiani. amamsiri ndikangoya kuno kudai pakana tembo pamba inawo chikonzi kabhadharwa mari chikonzi $50. hazvina basa $50 batai Kuzoti akuda dare ndiani ndokubhadhara mari yechidare ora nhasi rokutanga Rokuti mwana pawanikwe mombe. baba vacho akabhadhara mari yedare ndiani ndino ndimi alright mabhadhara mari handisandaipiwa mari 40 Ibva mamira $90 baba. Pamakauya kuzokwira dare rokuti mombe dzibude. Mari makaiwana ndikauya munhu muchikwira dare rino kuti rizobuda mombe idzi. Mari yacho makaiwana kupi? yakaitika Akunda ibvunzo chete. Pindura mubvunzo. Ndakaiwana pakati yakabhadhara nomukwasha nemukwasha zvichibudikidza nekuita sei Kugona. nokutaurirana kugona Gona. mazwanana apa panokamukura ko uyu akanga ari kupi pamusoro endikubatsira pakazopinda mukwasha uyu akanga ari kupi apa panokamukura pamusoro endikubatsirewo nyaya yazopinda iwe mira ka kusvika ndipuwe mombe dzako pane padiki mira ako panodongotaakangano unotaura kamwana wamai mira nyora pasi usakanganwe isati kanganwa naye mukuru ndakubvunza mairamidzana nemukwasha panyaya yeyi mwana akamitiswa akakamitiswa natezvana nemukwasha here ndo wakakonzeresa kuti Wakavharire mwana mumba here dai mwana wapasi. iwe mira nyaya ikai iri daikuwadya ndo a blessing in disguise imi marume mapuwa gumburire mukwasha arikupinda muzvinhu zvenyu ini ndakachinda mwana wangu akara kasvika form 4 zvanoti apanzamba ndizvizive kasika ndavaya pami baba nonyima unoita sei vanozvika chikafu kuuta muromo ndozoita vana asikana kana zvavaita kunzi anotosvika nomaoko nhumbi inozobuda ndosaka maona manigeria kuti characters like pregnancy can not hide it forever nhumbi inozokuita sei inokuputika chete buda problema munhu achengeta kuti achengeterere mwana udaitirwa nhumbi vana vanganatizira musha menyu Vanhu vakanganiswa mumhuri vanavangana. pamusoro zvamataura ndazvinzwa mazinzwa ya ndine imwe futi nyaya yandandambotaurira mupurisa ndida kumutaurira yandada kuripota kanditi ndinozotaura kuno right iyoyo yemombe kana mati tisu tine mhusa asina kushata right ngavagarawo vakadaro vakuru munomudai Haiwa vakoma mawiri ikanopinda vagara vakadari. Mawiri ivanzo kugara vapinda. kuda kugadzirisa kuda kugadziswa munozononeka yekutungamirira vakuru apana kana akadya mari yenyu murume asi akadya mari yenyu yandizvozvo mamudherera ka nokuti mukuwasha yavanakuita seshuwa makaita zvenyuka dare rekumba kwenyu ndire kumba kwenyu
ramunotamba kwenyu isu takaedza kubatsirai ndotibatsira mama nyaya ndakudodora mambo pamusoro ndakaenda kumberengwa ndichinoona hanzvadzi yangu natsana ndasvika kumberengwa ndabva ndaona pawaigara nezvawairima ndakavati zvinoita here kuti muwe mugare kupurazi wakati oraiti tichauya tozoona wabva wazouya kupurazi kumazuve wabva waona sisi wakati oraiti rekandaurire mukuwasha tiuye kunoko ndabva ndavati asi kugara kwamuri kuita munozobuda ndinoda kuzoshandisa wakati oraiti hazvina kushata ndabva ndavapa kubva 2010 wachigara kufamu kwangu vagara kubva 2010 kusvika last year ndabva ndazovati hatsano tete ndakuda kushandisa wabva wanditi izvozvi handikwanisa kuti ndibude because ndakadyara miti munofanira kundibhadhara miti yangu ndakavaka 2 rooms munofanira kundibhadhara saka pandakazongotaura paposition yandakazongosvika nawo ndeyekuti vakazoti izvozvi chimbotorai kumunda ndabva ndatora kumunda muna wawanga wakurendesera kumunda mari kumunda akabva andipa mari but kumba ndokwatiri kukwesherana saka ndandi kutongokumbirawo kuti mundibatsire aiwa taizwa ndikatikubatsira sisika unofa mabharira $200 kune hanzvadzenyu mumba makaita sei dzakashandisa imimi varume kuti muwane mombe Mukwasha toda kubva tawekerana mari dzake nhasi ndinoda kuti mimi mudzorere mari dzake kuti muone mombe Mukwasha nokuti ukama kwayo Mukwasha haasi kuramba achidzvanywa chete nokuti Mukwasha muchishandisa simba ndationa language panapa nesimba rine murume waisiri kana munhu akazobatsirwa uchikirema chinhu tikufamba tione kuti tikuenda papi ane musha ndiani imimi baba mune amai avo simukai mukuru muchida kutonga munhu chaiye apano kugara munhu aita mhosva yacho sedera yava sisi mutonganane pahutadzidziro ndokutonga nyaya kwete kudzvanya nokuti Mukwasha aiwa Kwasha itobatsiridza nemari nyaya dzenzifambi makaona mari yebeef committee makatengesa mombe 200 mombe mariyo makaishandisa nomete kuti mairambisa mwana wavo asi vakuti imi makashandisa mari yavo handizo ndakuda kuti avata kuti chikuitingu kurambisa kwamaita mwana iwo akazibvumba kuti mari yakati akati tinge chibvisa saka kuti chikwete chenyozi chenyu munobvuma here mimi kuti $20 akahaya chosiya mwana airwara kumba kwenyu mobvuma vakadzoka naye imari 40 vakaenda kuchipatara kushamba imari opa vamuvumi amuvumi mobvuma $40 vakandiita chitsotsi kuti ndapiwa nyama iyi ndichienda kuchipatara nemwana ini ndabatsirwa namukurungai asi mari ye$10 ye ndikazidhewa venyama asi ndabatsirwa namukurungai iri inoita $10 vangu no $10 ava vakuuya nemari yevakuti ndo imwe yenyama vatoko mazimbabwe ingobvuma izvese mazimbabwe ndomutupo wedu temo azakuipa yamunoziva imari batsiranai $20 ndoyakashandiswa ndoyamukuziva imi saka 180 ndoyamuti kubva kune Mukwasha yakuda kudana tadzii ndoyamuri kuda 180 ndizvo zvedu beef committee kwamuda $200 ndoyamuri kuda here ndiyamumutarisa kuti 180 yamukuda tikabvisa 20 mu 200 tinosara 180 ndomari yamukutarisa naye mutarisa mari mwana wangu kana achitaura anotaura achiti pano kutengeswa kwaitwa nyama nekudiki pamombe nati izvozvo zvikaburisa mari deda $850 akumba kwake mwana musikana pachiyangu kwavo imi mukuti kuti mwana akarohwa mwana akarohwa namaputo hazvina kuipa munhu akamurora nemombe dzacho tatoziaivakuipa kunokuva tinorarama nemabeef committee wakaona mombe yako kutara iyoyo hatisi kuzai mukuraramira nyika iyi hazvina kuipa imimi mune chikwereti zvino munofanwa kupatana mwana mukadzi wamaputo mwana wamaputo
tinomuda musi wa 15 kuti atiudze kuti mari ndeipi, mari yanofanira kubhadhara. Handiti izvozvo mazuva zotara. Saka akasunga yakaita nyaya ndiani? Mukuru akaita nyaya Amandasi itai kuti mwana wavo musikana auye panapa. Nokuti varume vanogona kurarama murima. Vanogona kushanda ruvengo. Makutana mirai. Vanogona kushanda zvinhu zvamukuudza kuti ndozvechokwadi zvizvuru zvokunyika. Tinoda kunzwa mwana wenyu. Nevanhu vakaita beef committee maticha. Vanobatwa maticha wauya kuti beef committee veri mari. Mwana wenyu nyaruza mari kubva yapera. Isisi vanofanira kubatsira mari. Imi muzogara pasi. Musoti tapedza kuti mari yemukwasha yakasvika kuita kuti muzoona mombe imari. Taurirana panapa kuti habisa $50, habisa $30 $40 that means $90. Handizvo ndo mari yake. Tosangana musi wa 15 uya munhu anofanira kubhadhara imari iyi. Asi toda kusati figa imari mutaurirana mudaro. Pamari dzamuri kutaura nemari dzacho dzakanhengerana nemukwasha tinogona kudzoka edu kuroora towekerana ikoko. Aisatitizvo unoita basa remwana wamai asakaziriraidongoyaokuta nyaya handina basa randoita. Hauna basa ranoita chikweko ruchiziya yandochiziya chinoenda pai pamunhu chinoita basa rekudonza roho. Kasi isusu tozoda kushongota toda kurarama zvisiri pane shona nekupfuura izvo pane kusararama upenyu hwakuda kurarama pauda kurarama uri mwana mudiki rarama upenyu chaiwo chaiwo uri kuona mapepa isusu kana tichachiketura tinonyora mapepa akadhindwa hatiite zvinhu zvisi pamutemo akaita kuti mombe dzenyu dziuye munhu anganonoka sipenza domuziya sipenza kutaura vapakatiitwa violence tichikeitwa chitoro amuzvizive kasi muchamuda mari takatoipinda nyaya ine mafoni akarira pamata sipenza naraisa nyaya iyi varume vakapinda basa vakagara kuita chikeitwa narume machiteerera nyaya dzake pakaitwa honda ini da kuti waipisa 15 mapepa tinawo tinoweka kana 800 minus mari yakaita zvakaitwa kasi mukwasha shuwa munorevera squareti tokuti muri yakunatsa dzenyu aiwa zvatoperana mapepa yayamika pabhuja zvikumba vayaverenga vakabva vati ndodofu hataitaura feki yamafeki aya ndobva vakanda pasi ndobva ndatora mapepa aya ndobva pane nyaya mwana wababa wenyu taurai muchiziva kuti imba yemwana wangu toda kuti igare zvakadii ndimana baba masaka musataure zvinhu zvinozoita kuti imba yake isare ichidinai ambomirai ndikutaura ndichirikutaura nokuona bandikuti taurai semwana ndowenyu yapera nyaya yamafumbira inozoda pamunoyamisa 15 tsananguvayomuziva chimbomira kanokubatsira mwana wenyamukulemera nozi mombezi ende muchizoti imba yake yechipiri yakazingaenda kuputsika futi isu madzimambo titakamira hatina chidetekawa tinoita kuti mhuri dzibatane munoda pfuma muzoti vana vanorarama sei mudzimbambo mukuzinzwa ndakubatikana nokuti mwana iwo upenyu hwamukutarisira hwamukukilema asi izvo zviri kuitika muupenyu hwavo endai muchiziva kuti nyaya iyi kechipiri imba yake abva muna spenza yakageda zvokugeda zvichikunyemba zvichikonzereswa neivavo vachienda kunoshauda kwakaroorwa mwana wangu vachitaura nohuroyi ukakwena mazibakubva mazibakubva muchisumuka bvisei udofu uri pamuno kuti hamuzisi mararamira kuti mwana wenyu imimi andikumbura sitenekuti hamuzivi mararamire mwana wenyimi muri kuya muno muchichallenja zvisina basa mwana wenyimi hamuzivi mararamire ake ndinoziva mararamire mwana wenyimi
asi ndinogara iroko ndinotonga vanhu nobatsira vanhu hamuzive musava muchishamisa mutaura zvisina basa uyamisa 50 muzivararamire mwana wenyu muchaona hausi kuruva nechemausodzi upenyu hwako hausiraiti handigombora taura zvisina basa mwana wako hana kugara mushe iwewo taura zvisina basa muno muchishamisira mahara sumukai mubvapo mumapisa 15 muchaziya mararamire mwana wenyu isasamoni Pamaso, munhu rai pamaso.